akamhangara pakati penyu ndiani? Mirai vanziri ngota sana. Hapana akamhangara, nyaya yawo inyaya yatakatonga tichinge tati tiri kumirira kuisa judgment tine tsvagurudzo dzatiri kumboita. Saka tinofunga nhasi tinofanira kubva tapedza nyaya. Tofunga ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Titeerere nyaya iri panapa. Nyaya iri panapa iri pakati pa Serena Kujenga ndiko. Ndakanyora nyaya iyi handisakaoneka. Koita hanzani Christine nyaya yevanhu vairawa mai Serena Kujenga kana ndisingakanganisi vakapiwa stendi yavo naSabhuku. Makavaka gore ripi zviya mai? Masipindiro paningiwa kutoita kuna information yenyika ndakainyora ndakanyatsa kuinyora zvakanaka. Ndafunga ndopanga paine nyaya yekuti tikapaona saka Serena Kujenga akapiwa stendi naSabhuku. That was 1970. Wakazowaka wakabva munyanga muno mu1976 vachienda kuHarare kwakanga kwachinjirwa murume nebasa. Wakabva wangoenda kubva ipapo. Munhu wawakasiya achitarira nzvimbo vanoti ainzi Manimanzi ndiye wakasiya achidini, wange waka headmaster akanga ari pazuva rabuda aivatarisira panzvimbo pavo. Saka headmaster akazongosvika mukufawo. Ndobva tazoti gore rakapera ndopakauya mhuri yeKwaKujenga ichiti tadzoka pastendi pedu. Ndinofunga in short kana pane zvandapotsa moti pakati. handi kuti takaenda kuHarare tikarova nekuti ini ndaiticha, baba vakatransferiwa vakaenda kuHarare kunoshanda somunhu aifambira chikoro. Saka hatina kusiya nzvimbo yedu kuti tabva taenda zvekusekera. Musha hatina kurasa. Dai mapindura pandiri mai nekuti nhoroondo taanayo nhasi izuva rejudgment handiri kuda kuti tiise judgment. Saka takuisa judgment handidi kuti muzoenda muchiti mambo akati. Handiti isusu kana tichitonga nyaya dziri panapa tinotonga maererano netsika nemagariro edu. Handiti saka kana tichitonga tsika nemagariro, ivo vese wamuri kuona vatinawo panapa ava ndo vanhu vatigere navo munzvimbo muno. Vanotoziva kuti nyaya kana dzakadai dzinofamba dzakadai, nyaya kana dzakadai dzinofamba dzakadini dzakadai. Saka inyaya yekuti hatitoda kuti muzoti mambo akati. Toda kuti mambo netsika dzake pakandobuda zvekuti. Handiti kunyarara kwese kwandani ndakaita ndotsvagiridza ndani ndichiita ndichigara nevasharuka, but ndakazoona kwakuuya pfuti dzanga dzouya ndikashaya kuziva kuti pfuti dzakubva kupi. Handiti saka tirikungoda kuti tipomodze pfuti idzodzo dzirege kutishudha. Ndosa takati chiuyai tikupe ichi judgment. Saka ndosaka ndiri kubvunza kuti pane zvandataura, pane zvandapesa here? Ndingati chamapesa zvenyu hapana. Nyaya yakatongwa gore rapera. Isu takangomirirawo judgment kunemi kuti tizive kuti zvatatongwa taapata. Saka dare ragara rakatonga. Pakutanga changamire takauya mukatonga. Pakutanga
kanya kwatakaita panapa mukataura imi kuti stendi ndeyamakujenga ichocho chiri chokwadi. Takazouya kechipiri munenge mama muna Dhisemba. Saka muna Dhisemba imomo dare renyu rakatonga. Hatina kupiwa mutongo kuti tizive kuti zvapapi. Takamirira kuti tizive kuti tichaudzwa nemakurukota avo vachataura zvavanoda kuti Alright, mai tatazvinzwa regai tichidai. Ndakaona tsamba yakabva kukanzuro. Handizivi kuti yakandonyoresa tsamba iyo kukanzuro ndiyani. Aiwa, ichokwadi. Kukanzuro kwakaenda tsamba nekuti isu tanga tingoda kuti pastendi tigadzirewo musha wedu, tivake tiitewo kugadzira kuti nemhuri yangu ndasara ndiri ndega, baba vakafa. Tinoda kurebesa nyaya. Ndikuti muzive Hanzi akanyoresa ndiani? Tinoda kurebesa nyaya yakatotongwa kudhara yakapera. Tinoda kuita ndechekuti tinoda kuti tijekeserane kuti ndakaona tsamba yakabva kukanzuro. Nekuti kanzuro yakakunyorera tsamba kuti stendi ndeyi. Isisi takatora tsamba tikaenda kukanzuro tikati toda kuti mutivherifayire tsamba iyi nekuti kujenga akauya panapa mukamutaurira imwe wekanzuro kuti isisi hatitongi kumareserve handitika, asi makazonyora tsamba yefuti makuti kujenga nzvimbo ndeyake. Handiti tivherifayewo kuti zvakamira sei, nokuti site toda kuziva kuti kana makaenda kukanzuro ikakunyorera tsamba kuti nzvimbo ndeyi kuisi tichatonga chii. Handiti asi taendesa tsamba yeyo kukanzuro wakairamba futi. Ipapo ndati pakakanganiswa. But zvazvinoita ndezvekuti kana tichifamba nechinhu mai muri munhu mukuru, muri mai wedu, handitika tinobva pasi tichikwira tibve pamusoro, kana taubva pamusoro tichidzika takutodonha. But imi makamhanya kukanzuro mukandoti tanyorerwa tsamba yanzi nzvimbo ndeyedu, tikati zvakanaka, kana kanzuro yati nzvimbo ndeyenyu siregai tichirega todini hedu togara. Ndozonzwa mukomana akundifonera kuti changamire nyaya yedu, ndikati zvindaona makaenda kukanzuro. Tikafunza kuti pamwe nyaya yatodini yatopera. Kanzuro wakaramba kuti kana isu hatisi kuziva kuti akanyora tsamba iyo ndiyani. Tikati tiri kuda kuti mutinyorere tsamba inotsinhira kuti imwe kanzuro ndimanyora tsamba iyo, kanzuro wabva waramba. Wakati aiwaka isu akatanga kuya panapa tikamuti enda ndezvekuruzevha zvinotongwa namambo. Saka imwe akunyora tsamba yemapinda papi. Mushure maizvozvo takuona dziri kubva kuloya dzakutoti mhanyisa kuti totoda judgment chop chop. Tikati kana muchigona nezvekutonga maloya acho chitonga izvi, isi takundikana. Timototedza kunzwisa manje kuti vanhu ava vane rudziko zvotati tichiwirirana vanhu. Hamene kuti makazvifambisa sei? Tinouromboshewei pakakanganiswa papa, taingokumbira kuti sezvo uri musi wejudgment taingokumbira kuti mochingoti aiwa, tinenge toda kutaura namai. Ini ndiri mutongi, handingotimi munhu nedemo. Ndinofanira kumutaura kuti kana ndaukutema ndaukutemera chakati, ndokutonga ikoko. Munhu haangotangwi nekungotemwa. Kana izvo takakura muchitirowa imimi, maitirowa muchiti wabashuga mushapura, mwana wozva kuti ndadini ndabashuga, handizvei ndozvandiri kushapurirwa, handizvei. Saka imimi kana ndichikutonga handingotangi nokutema imai, kutanga ndakuudzai mhosva yenyu ndichizokutemai. Ndosaka ndabvunza kuti makaenda kukanzuro mukanonyoresa tsamba, tikaenda nayo kukanzuro wakaramba. Tikaona tsamba dzadza kubva kumaloya, toshakuva kuti maloya ari kupinda papi panyaya iyi. Isusu tinotonga panapa mai. Kana matadza kuira noutongo hwedu moenda kumusoro ndokune kwakupinda kwakupinda maloya ikoko. Zvandatonga inini panapa, imi makanga muri ticha muchidzidzisa na mambemba. Ifunga mambemba aiti mukamunyorera metsi pabhodi kuti 1+1 obva tikoze 4 maimuchekera. Handitika moti handiyo anza, handiti murikuona. Asi imi mukazonyatsa kuona kuti mambemba atadza maimutaura kuti 1+1 anza nditani ndi2, maitoerengesa matombo kaina kuti batanidza matombo aya chioerenga mangani. Tiri kuzviziva ka ndozvatakakura tichidzidziswa. Saka inini kana ndichikutonga handingotangi nokutemai, ndoda kuonesai ndichizokupai aya kuti kana dai zvini moenda mberi makundoapira munotaura kuti mambo akatonga achidai ruzhinji rwakanga ruripo rwakadai, nekuti tinotonga tsika nemagariro. Saka vadare
nyaya andika munhu wese ari pano ndofunga mainzwa nguva yakapiwa nhau asitendi wakaenda wakazodzoka igore rapera pawakadzoka chiri stendi yaenda kana ndichikalkulata more than 50 years vanhu havadini vaenda handiti muri kuona saka inyaya yekuti toda kubva tati tiipedzise nyaya yenhasi tobva taonekana nevanhu avo ngati inini ndine vanin'ina vanonditeera mumashure mangu. Vanin'ina vangu ivava vakafunda pazuva rabuda 1985-86 vaitofunda pazuva rabuda vachitogara pamusha. Saka kuti tenzi isusu takabva tikaenda the 50 years ago it's not cheap. Apa musoro mimi makuya mumashure zvataura mamuda ndo zvamamuda kutaura here imimi makutaura zvataura namukauro kai ndikuda kuita information pane mumbo wapirwa wese kuti ndandika kukorekta kuti kekutanga kunzi taane 50 years aiwa haimai manje zvitaura namukauro ndopemanzwa here musati masimudza bukwe plus imimi mamusina kupiwa nguva imbomira mukauro wangu apa nguva kumakorokota handizvo here hamene wabereki handizvo here zvazvotaura imimi saka chimbomira wakorokota wambonzwa kuti vanoti kudii makorokota mamapiwa nyaya namukauro mukauro wataura nyaya achitaura kuti nhasi uno izuva rekuti inini mupiwe chake saka apa pamakutanga kutaura nyaya isisu tiri kuziva kuti dare rakatongwa kare nhasi uno makutanga kusunza kutanga titange papo makutirasa mafambiro atinofanira kunga tichifamba nenyaya iyi pamuri kuda chaipo chaipo handisi kuziva kuti mukuda papi mukuda judgment here kana kuti hamusi kuda judgment ende uyezve zvataurwa namukauro uchiteerera handiri muri kuona here kuti kana patati nezvataurwa chakuti tibva tauya kana tikaringa pane kana masimukire waita kumukowa baba namai handiri vasimuka kumukowa vari kufambira kuurira judgment nekuti dare rakasotonga rikadi rapendera. Saka apa tikataura apa pane matauriro awakura nawo hasisi akudzokera mashure ndipapo asi chinhu chakaiswa mapfundu ndipapo kuti tionesana ngozvikaiswa hazvitikosherewoka kuti mimi muri kutaurirwa nenhau yatiri kutaura kunoku namambo ndiyo yamaakuzomaya rivhesa makutoti imimi zvakati kwakutotanga futi brazil watori nemhosva wani manzi yataura namukauro vati kukanzuru maloya zvinhu izvo tatiri kutendeteerera kuti tinzwa wautosungisa mambo munofanira kudzora musabhara ifoko musada mokumbirawo sekutaura kuti makatadza dai zviri izvo zvemuri kutaura izvozvo mutoti ano takati zvambotaura namutemberi ipapa angari right kana mukazviona kwese kwese kwazvo kutanga nekuzvisi muchiona kuti imimi mataurirwa kuti makazoenda uko mukadai mukati haiwa sori takakanganisa handiti apo pari kunzwika nokuti madzoka muda kuti muchitaurirwa muchiudzwe judgment yenyu zvino maakutanga futi kutsvara futi nyaya kuti itange futi patsva handiti ndo zvamakuda aiwa ini hamusati mataura tese tiri panapa ngatizive nyaya iyi mainzwa iri kutaurika munopindurawo pamune makwanisa kupindura hazvirambidzwi kana pana sabo kwada kutaura musoroi inini ndingangondoti hangu kune muri kujenga murekwa napo mafambiro ezvinhu izvo zvakaita zvakaoneka mafambiro ezvakaita asi vanhu wekwakujenga wakachizondifonerawo wandifonera wega wataura kuti anotiri kuuya kunyanga asi tati uzokumbirawo kukuona ushuwa wakachizofona kuti tamunzira taakuuya tikasvikira tikazoonana watakaonana nawo wachona
wanen'ina wavo hawapo banhasi mugwasha wavo vakambonga vari kupanapa padare vakauya vakakumbira rurembirero pane zvawakaita waitaura kuti kwakuri kuburikidza kwekushaya zivo ngendaa yekuti wakanga atanga mberi kwedu kuenda koti mhan'arira ndiye munhu akanga adini akanga ari kuchengeta ari pamba pedu ndiye akaenda koti mhan'arira iyo mai Patricia navo ndiwo wakatanga kutisungisa wakauya kumhan'ara kuno kudare rachifi ininiwo sabu ndofunga inini nachifi takati tiri kutaurira chifi achitaura kuti asati awana mukana ndo mazuva anga ari kumhanya mhanya ati takazondoshamisa isusu takazondoshamiswa rada araita dare kudaro kwanzi kwaino ndo zvakaita kuti no isusu tichidini tichimhanye kuendawo kumaloya asi takazoona kuti nikisi sezvo takazoona kuti zvinhu izvi shuwa hazvine kwazviri kusvika tazotaurirwawo mafambiri acho isu tiri kutaura tinosabhuku isu tino takadini takakanganisa saka no ndaikumbira kuti nomuzotitaurirawo mashoko ekunani kuna mukauru noka ndo pandakazombotaura mukauru ndikataura kuti noikwa kujenga nowauya wanga wari kutaura kuti saka ndingangoti kuti hangu muchidimbu ndo zvachona zvakataura vanhu vekwakujenga vaitaura kuti isusu takatoreswa nekuda kwekuti takatatangirwawo nekuti tatamhan'arirwa muchitaura chinhu munofana kuziva kuti munenge muri kutaura kune munhu anofunga handiti munogona kunga musingafunga Patricia Naro wakaya pakataura nyaya yacho tadaidza kwakujenga akanzwa nyaya yacho saka ikwakujenga waizomhanya kundotsvaga maloya waizomhanya kukanzuri kundodii isusu pawakapedzisira kubva panapa ndofunga mazuva muchemberi ari kutaura kuti padare rawakapedzisira kuya panapa takati tichakudeidzai kana tapedza tsvagidzo dzedu saka wanga wakuzomhanya kumaloya kundotsvagira wanga wakuzomhanya kukanzuri kundotsvagira iwo kuti wauye panapa nekwakujenga handiti wachisvika wachiona Samoni wakatanga kumhanya kukanzuri weukanzuri wakati endai kuna sabhuku endai kuna mambo handiti asina kutanga kuwasunga isusu but wakatouya wakubva kukanzuri watoudzwa kuti endai kwasabhuku endai kwamambo ndiye anotonga nyaya idzi saka wakanga wakuzotsvaga loya uyu wakanyora tsamba dzikaenda kwaDA dziriko tsamba dzawavo dzakabva kumaloya wakanyora tsamba dzikaenda kwaHarare kuhead office dziriko tsamba dzawavo wekuhead office madharekta wakabvunza kuti vanhu ava vari kunza tsamba idzi kunoku kundodii watoda kuedza kupuruvha kuti mambo ari wrong here wada kuedza kupuruvha kuti chii tikati handisinzwisisei saka ndopanobva panetsa kuti kana tiri kuita chinhu hatitangi nekungomhanya tinoita stage by stage tichidini tichifamba but zvese izvezvo ndakatadza kunzwiseni kuti zvanga zvakupinda papi isati tofamba nawo zvakanaka munoziva kuti mukaenda kumakotsika pane dzimwe nyaya dzekuti dzikatongwa dziri kuita 4-5 years pasina paiswa judgment but haupushi munhu kuti tipe judgment chiri kunetsa chii hauzivi tsvagiridzo yandiri kuita kuti ndibude nejudgment saka izvozvo zvega ise threat kubasa redu ndizvo umozvo muri kunzwa bakujenga muri kunzwa mhaiko hazvinakidzi hazviti batiki chacho haitauri izvozvi zimanje kuhead office wakumirira kuti kana matonga nyaya toda kunzwa kuti maitonga kwese kwese iko kwaDA kuti kana matonga nyaya toda kunzwa kuti maitonga kuti chii leni tatogara pasi nevanhu ivavo vanenge vane zvavanenge vakatotaura pamusoro penyaya iyo mandotsvara zvinopisa kana zvavo kupisa imhakuchema imi ndima ndodini mandotsvara saka vadare matichii nenyaya yakujenga katibva tangovharira nhasi zvavari kuda tipedze apa hatichaoni patichaine kuenda navo mberi kwakanyanya ndaitikatarisa wakaenda uko wakadzoswa kuti ngaziuye kudai
kuzokosa kuuya kudare kuzi wati ndoko kuzo zvinofana kugadziriswa. Asi pamusoro pekuti kuno kuyatongwazve wauya wosimukazve wakuenda futi kukanzuru. Ipa kuti tiri kuona kuti hatisi kuona kuti pakajeka bypass. Pane umwe here anezokutaura pamusoro penyaya yemaonero ake. Yakapera kare. Yangomira takudzo dzingi. Kanisimisha tongo zvayo takudzo dzingi Yakapera kare. Noti chiri kuitika panyaya yavo ndeyekudai. Pana kujenga kubva kuenda kwawakaita. Panguva yavari kutaura pamaminitsi andakanyora inini zvichitaurwa namai zvokuti wakabva wachiteera kwaisenza kwaiita baba wakasiyira Mhanimanzi. Mhanimanzi anga asingagari papa, aigara kumba kwake. Akanga angori mutariri, akanga akadini, anga akasiyiwa kuti titarisire pamba, but Mhanimanzi anga asingagari. Handiti nenguva yawakabva yachona 1 waiteera here wanhau? Vakachizototaura yeutano tauya tatinoda kuti notikuoneyo. Pandakambokubvunza iwaya mukuru weutano ndaona murekwa kujengano iri kusvika itaura kuti tadzokera pamusha tatinoda kuti tidhivhe. Saka takaenda kukanzuru zhinji munoma kufanira kuti munga muri kuvaka dzimba dzidiki. Saka takuchiti isusu manje tadzokera. Ndo patakabva tangondo vataurira kuti kana muri kuti no madzokera munozviziva here kuti makaenda kwaita foyelongi. Vakataura kuti isusu kuenda hungu takaenda asi ziso redu ratakasiyana wanga Saboko. Saboko. Sarebesera. Nai. saka zvatakazowirirana nawo manje takachizowirirana kuti manje alright kana zvadaro alright muri kuti kudiko kati mochititaurira kuti mutero wedu kubva ipo paipa wakamira sei ndopa wakabva watumira mari yavo. Taiti tipedze Saboko. Yes, ndikaenda naye kukanzuru kusvika ndikaenda kotera. Ndaenda kotera ana ndakavaudza patirisho ndakatomuudza ndikatotaura kuti vanhu vekwakujenga vadini vatumira mari yavo yekutera. Ndatoenda kotera. Saka ndipo paanga ari kutaura kuti ndiri kubasa nguva yekuti ndisvikeko ndichauya ndozotsanangura nhaurwa yangu kuti sezvo makanga mati tinoti uye panzvimbo mudini mutitaurire kuti zviri kufamba sei. Saka ndipo pavakazviri ndipo pavakachizouya ndipo patakasvika tibva tazogara dare redu naiwo mainaro naiwo wakujenga wane mudzimai wavo tibva tangondowayananisa tibva tangondowirirana zvatakawirirana. Waibva wangondotaura kuti imimi no makachizowaka chidziro chemusha wangu ndisina kukupai go ahead yekuti muwake chidziro changu. Saka ndandiri kuti alright ndichakupaiwo mazuva ekuti pamwe pachona kana anga iri mari yenyu yemetiriro ndaizongondogona kungondoti pamwe pachona iri notisi mochienda kuwaka pamaifanira kuti nomuenda kuwaka. Tiri panyaya yekuti mainaro wakagara rini apa? Mainaro wane mazuva agara ipapa but asina mainaro wakagara nguva ari kuroja ari pana Chuma nepana mai Martha Borero ndo paaigara akasvikira kuzowana stendi kuna mbuya Chiwanda nanhasi stendi yachona ndiyo iripo yakazomiswa nekanzuru paakaisa toilet izvo ndiye anga ari kuchera.
tsoka tokubvunza sabhuku ndati mai kujenga wakagarapo rini makore mangani ano pane nguva sabhuku munoti ikoko kuma-70s kwachona ikoko nguva yakadii ndo pawakasoga saka toti 40 years saka tiri kutarisa munhoroondo wakapiwa naacting sabhuku Elijah handiti hawana kupiwa nababa vamunenwangu iyo false information ndofunga ndagara ndakambotozvitaura futi padare rino izvi baba munini wangu he knows nothing about this mhuri yekwakujenga mhuri yekwakujenga yakapiwa nasabhuku bore achiri kubatira bhuku redu ndiwo wakawapa ndobva zvafamba sei waibva wangu ndogara waripo nguva yachona yawakagara ipava ndo pakagara wana gonona ndiyo nguva yawakagara waripo wana but munhu ane authority yekupa munhu pekugara ndiani ane authority yekupa munhu pekugara ndisabhuku saka yapera kana zviri zvokuti izvo ndo zvakaitika handizivi mainarwo mune zvokutaura here pamusoro penyaya iyi ine handisina zvokutaura mura ndakagara ku99 ndakasvika pakutanga paipa ndakapawana saibhireti sabhuri akanga atiwafekezi antomuziva nguva ishe ndakagara pastendi yacho vati ndiyawo 99 ndichipona security 1999 nanangari sabhuku ndiani handichazizwa handifungi kuti nobaba munenangariva ngozi mudzimai wake no akazototora step iyo mother aripo izvozvizvi pane nhaurwa iyi anoti kutokutaurirai kuti zvauri kutaura izvi noakunyepa chaizvo parubvunza kuti 99 akanga ariko ndiani anofanira kunge anga ari baba wangu ndosaka maiona kataiti tinenge toda kuita tsvagiridza ndoti muri kuona hatichazivi isisi information yakatanga kuda kutanga akanzi vachitaura kuti ndakapiwa naeriji ana kupiwa nasabhuku akangondozinonda agare sezvo pasina munhu mbuya hakutangwi ane information yakazara nenyaya yambuya yamainarwa mainarwo paakasumuka paanga akugara zvinhu zvake no zvakanga zvatotorwa zvidziwo zvaiswa panze pane apa anga ari kugara aibva aenda pana mbuya iyo haisiyo information yatiri kubvunza toda kuti muti zvatinenge tiri kubvunza because tinenge takanyora pasi handirika saka hatidi kuti nhasi pobuda imwe statement tinobva tapusa mani nekuti ndofunga mai kwauya uchigara pa ndawerenga zvandakanyora pasi ndofunga mazwa ari kubvuma kuti izvozvo zvandakataura but ini information yekuti Elijah ndio information yandina yekuti akapiwa naacting sabhuku Elijah saka kana maakuti izvo handizvo zvotorata kutodzoka futi kumashure ndezvokunyepa kuti wakapiwa nababa munini kunyepa hawana kupiwa nababa munini manje imisa bhuku mukatipa information yekunyepa manje katinobva tapusa iro ndiro chokwadi tiri kubvesa neinformation yenyu manje kana mopa mastatements akawanda manje then hatisina direction iwo ndiwo wari kutaura izvozvo asi inini ndiri kutaura zvavari kutaura ndezvokunyepa iwo ndo zvawakauya waitaura inini hana kumbotaura kuti wakapiwa nababa munini wangu mudare hana kumbotaura kuti wakapiwa nababa munini wangu mainako sabhuku kana mautotipusisa manje bozi isusu tine toda kuti tibhese neinformation inenge iri kubva kupi kunemi masabhuku kana masabhuku acho mautaura mastatement mairi matatu acho futi mukutoti mambo ari uku sabhuku ari uku uyu ari uku kuti wakapiwa nababa munini wangu wako muona zvakaita nyaya nyere sabhuku mambo ari kwake muri kwenyu ari kwake ndinoramba andikutungamira kwakanaka bai unoutotsi ipapa ndiri kuramba ndoda kutaurira chokwadi mukauru ndiri kuramba ipapa kuti wakapiwa nababa munini wangu Kwenye nguva yese yatakatanga dari maidi kunga makataura nhau yake nekutora kuti akapiwa nani kuti azoende ipapo ndimi makamupa pamusoro iyo mukauru
avo vakauya konyoresa information yavo ari kumhan'ara ari kutaura nyaya yake handizvo handiti takazvinyora musi wedare musi wa28/09/2024 asi haana kupiwa nababa munini wangu erija makaa muripo here haana kupiwa nababa munini munozviziva sei ndozo ndiri inini padare rakaitwa iri rinonzi dare rakaitwa iri mamuripo handiripo apo mamuripo padare iri ndoenda pekuti mamuripo padare pane zvamavakugupura nhasi makazvigupura here pazuva iri hazvipa handina kwanavakapuwa nani munondibatawo information yandiri kuerenga takanyora pasi yabva panapa padare sabhuku haona kumbopikisa zvese zvakataurwa nekuti takatanga kuti patrician arwo ataure bhozi ndiye anga aripota akapatsana ngudzi dzake tikazoti serina kujenga ataure akapatsana ngudzi dzake ndozvandaverenga panapa zvekusaidi kwaamai zvekuti wakauya wakapiwa stende wakazobuda nababa zvebasa wakaenda wakadii mai wakati chokwadi ndo zvakadini ndo zvakaitika but kana nhasi takutarisa judgment akuti ndozvatakanyora panapa totanga kubuda futi imwe information tinoita kutodzoka futi matototangisa futi zvitoripono mukaona mataurire avakaita nomainavo anokwana kuri kunzi noa makabata mashoko wakatanga kutaura tinoo ndakapiwa nababa kadishi James Mambemba wangu baba inini kwai achitaura kuti no ndakanzi ndiende kuwaka pamutowe panext pana gonondo muri kuzwa next pana gonondo ndeo pandakaramba inini ndikataura kuti no zvavari kutaura izika hazvisiri zvo ndeo pavakabvunzwa panapa kuti imimi ngei musina kubva maenda kowaka ipapo kana vakapiwa naJames Mambemba handiti nhasi rino rinonda kuchizoti erije ngozi baba wangu inini wakazotera kufa asi baba munini ndiye akatanga kufa baba munini wangu ndiye akatanga kufa ehe maina rwona wanga wasati wagara pakutenga nekuti no mudzimai wawo nanhasi weyakatora step mother aripo anga asati agarapo iri ndiro chokwadi radikuudza panzvimbo kana rangu akuri kugara kana yanga iri judgment kana dano yanga iri kutaurwa ichataurwa panapo ndinogona kutaura kuti no wanga wakujenga wachona wangagona kusagara ipapo wanarwa wachona wanogona futi kusagara ipapo nekuda kwekuti no hatisi kunzwisisana wanogona kusagara futi ipapo komira pakadaro tozoona kuti no zvatichaita isusu namhuka huru tiri kuita sei that's all kana kuri kuti no ijudgment no nhasi ndiri kutaura kuti no wese vanogona kusanga vari kugara baipa ngenda kuti no statement iri kutaurika pari nhasi iyi kairi handisi kuwirirana nayo iri kutaura kuti no vari kutaura kuti no wakapiwa nababa munini wangu inini wamunini heriji saka maita kuti wataura kuti wakapiwa nani vanozvipa here vangazvipe information iripo ine tsvagiridzi iripo inini baba wenyu ndinomuziva zvakanyanya vakagara nguva imwe chete kana kuti mumashure akazogara mumashure maana baba vedu ari iye sabhuku wavo baba wenyu inini iye Jesu saka inini baba wenyu mubvunzo wangu uri kuti judgment yenyu nekuti mambo akatoti vanhu vauye nhasi kuti vapiwe judgment inini muri kuti kuti musingadzoki kutaura zvese zvamava kutaura nokuti avo vakatoda izvinhu muri kuti munhu anofanira kugara pasitendi ndiani pamuri ini
manzwere pabvunzwa sabhuku because kana zvadai soka kana pane mainformation akadai panenge pautonesa pajudgment nokuti tanchikuudza kuti isisu kunyora kwatakaita maminutes aya ndo atanga tiri kuita tsvagiridzo nawo information yatakanyora pamaminutes pane vamwe vakanga vari macommittee by then panguva iyoyo vakangotipa zvakafanana nezviri maminutes handitika but misi sabhuku muripo karendi maakutaura zviri different handiti saka tinobva tapusa pane vakanga varimo mucommittee by then panguva iyoyo handiti vakatipa information seinformation yatanga tiinayo but then imi kana maakupikisa kuti handizvo baba vangu hanobvira ambodaro ende moreover pamunhu wacho akafa da anga aripo taimubvunza kutipindurira handiti muri kuona nekuti isu zvatinonyora pasika tinonyora pasi kuitira kuti kana tosvika pakupikisana titi kuti musi yatakataura zvekuti ndozvamanzwa ndiri kuverenga panapo zvatakanyora saka then kana zvatakanyora zvachona tichiti tiri kufamba ndo zvatiri kuita tsvagiridzo tikuti neanza nhasi zvaakusiyana patakuisa judgment kuti watakutotanga kuita restatement kuti unozinza ujenga zvinobva zvatotinetsa kuti tipe judgment nhasi because imimi pa2 hwenyu tiye toda kuita fairness yakanaka hapana watakawenga baba handitika muri wanhu wekuti tigare tiri pamwe chete but tiye toda zvinhu zviri fair kuti kana zvobuda zvakadai manje tinobva tarasika kuti todini nekuti nhasi sabhuku anogona kusimuka panapo toti mambo zvakatonga handizvo handitombozvizivi isi tofanira kunga tiri pamwe chete taurai tii patakatanga kuuya pakoti iyoyi naSeptember last year or so mainaro akataura kuti ndakatanga kugara pastand up 2008 but iko zvinoizva akuti 1999 saka akutochinja mastatements ndosaka ndiri kutaura kuti zvinhu kana zvodaika zvinenge zvautotikanganisa nokuti uyu sabhuku ari kuti izvo ana kupiwa nababa munini wangu but 2008 anga ari sabhuku nderi handiti muri kuona akanga ari sabhuku mazuva anga ari acting ndiani nderi saka topa tichima kuti wakapiwa pekugara kuti kwati kwaino watopiwa unzi kwaino handiti muri kuona nyaya yacho macho kuti kana yodaro inenge yakutobeause kana takati tiri kuita tsvagiridzoka ndo nyaya dzatee tiri kutsvaga idzi pakambofamba sei but zvinonakidza ndechoti panguva iyo 2008 pane wakanga uri macommittee handitika wari kupa umbo hwakafanana newakataurwa nani namainaro kuti akanga ari sabhuku panguva iyo ndinhingi pane vini tikaenda kwaDM kandoresicha kwaDA sabhuku achipinda achifa panotozikanwa kuti ari kuekita ndinhingi pazogadzwa umwe sabhuku nguva yakati paperiod yakati vanotozviziva izvo kuti papaina acting but kana zvosiyana manje ndotoona kuti udhira nawo vanhu vakafa handiti vanhu vapenyu ndiye iyu but uyu kana aripo opikisa manje mupenyu wacho ndinto taita noyo nekuti inini ndinotuma sabhuku kuti ndionere saka sabhuku ndiye munhu wandine ndichitrasta whatever zvaanotaura panzvimbo nekuti ndiye anenge ari kudini anenge ari kuona ndiye munhu ari padhuze nevanhu ini dai kwangu kutoona narwo wasina kuya kuno kudare handaimboziva kuti ndine vanhu wakadari munzvimbo muno handiti muri kuona handaimboziva but munhu anenge achiziva ndiani ndisabhuku saka sabhuku ndo dictionary rangu randinoti kana ndarasika ndinovhura dictionary kuti ndione kuti shoko iri riri kumboti chii saka dictionary rau ndirasisa manje rautaura chiportuguese handiti muri kuona ndabva ndarasika nekuti nyaya tingadai tatopedzai pamusoro mira wambotaura pane inonzi government gazette chinhu chinenge charasika chinotobuda mugovernment gazette kuti pane ari kuclaimawo here chinhu chakati chisati chapiwa mumwe munhu watimone patori neimba patori ne2 houses munhu wongouya ototora 2008 iyo yakavakwa naretired teacher ototi papa yakabuda iri mugovernment gazette kuti wazotipapa baba regai tikubatsirei ikoko ndokurasika kwamunozoita manje kanga makuenda ikoko munenge makurasika handiti ndiyo yatambotaurayi kuti makaenda kumaloya iyai madai makaenda kumaloya kamusina kuzodzoka panapa ngadai pabva mangu gasekubva zvadini pazvapera but kana iroya racho rakakutarira kuti dzoka uku handitika riri kuzoti nyaya ine kwainodini pane kwainotangira nechimi kana maakutanzi muruzevha muno musha kana iyo gazeti ramutaura anoruziva panapa ndiani muruzevha muno anozviziva panapa ndiani zvamuri kutaura izvi anozviziva ndiani kuti munhu hamusi mutaunika umu
kutaura muruzevha anoziva zvegazeti zvamuri kutaura ndiani. Manje mukatora zvinhu zvekoko muchiuya kuno muchizvisanganidza haibudi. Munomu munhu ari in charge mumarural area ndisabhuku, kwete zvemagazeti zvese zvamuri kutaura. Izvo muchazvitaura maenda kumaloya kwenyuko ndokwamimotaura zvemagazeti zvemachaputa zvechi kunoku hakuna izvozvo. Kuno kutotaura zvokuti sabhuku mambo headman zvatodini zvatopera. Saka mukada kuzvisanganidza manje kana dai even mukauya neloya panapa titauri naro bese, because ndinoti ndiri kutaura tsika dzangu, loya harichinji tsika dzangu. Ini kana ndiri panapa handisi kuita Dutch loka, ndiri kutaura zvetsika yewanyama, ndoya ndiri kutaura panapa. Handisi kutaura zvokuti kana loya rekauya panapa harishandi, because ndinotaura shamwari uri loya iwewe hauchinje tsika dzangu. Ndikaenda kumashuga handichinje chiVitori, handiti muona. Saka kana tiri kutonga nyaya ziwai kuti kana tiri kutonga nyaya tiri kutonga takazembera papi. Ndosaka muri kuona ndiri kuramba ndiri kuisa sabhuku pakona, because ndiye munhu anofanira kundipa information yekuti ndibude nenyaya iyi. Ndosaka muri kuona ndikutaura kuti kana nasabhuku tisiri kuwirirana manje ka zvaakutonetsa kuti tipe judgment. Otherwise ndingatokupai transfer letter kuti endai kwaMajor Street. Ndozvanoenda kutoita. Because kana ndisatowirirana nasabhuku ka handichatokwanisi kubuda nejudgment. Because tofanira kunga tiri kufamba tiri murodhi imwe chete nasabhuku, but kana topesana zviro zvachakwanisa kupa judgment. Ndopaakunetsa nyaya yenyu manje ipapo. Ndoti ini munhu wandobvesa naye ndisabhuku. Saka nasabhuku kana tisiri kuwirirana, ndo nyaya inonzi yaraswa. Ndinoenda kuti kutransfer kuti endai kwaMajor Street tondotangawo kuti 1 kana mahwina ikoko madyiwa ikoko then it's fine. Because isi kunoku hatichakwanisi kubuda nehanza because tatadza kuwirirana tasanganidza mvura nesauti. Amen, muri kuzvionawo se garako. Ndofunga takamboya kuti panapa last time ndofunga avo pawatanga kutaura vatanzi sabhuku vanhu vakakumbira rege tine urombo takaenda kumakoti kuzvikotombo. Saka panapa ndanobvunza kuti saka apa judgment vachiri kuida here kana kuti vari kuitya, because ndiri kuona kunge vakutanga dzimwe nyaya dzimwe nyaya nyowani apa vambonga vamboti tine urombo takaenda kumaloya, tine urombo takaenda kumakoti, titaurire kunani kuna mukahuri wachita judgment kuti sorry mukahuri kuti sorry. Apa ndakuona kuti zvinhu zvacho vanenge vakutanga kusaka pandibvunza ndokuti judgment yacho iri kubva kuna mukahuri vachiri kuida here kana kuti havachaidi, because ndozvavanga vakumbirira sabhuku kuti vataure kuti tine urombo takazoenda kuti takazodai takazoenda kukanzuri tikazoenda kuti tikazoenda kukoti sematauro aita sabhuku manzi vakandifonera pasaidi vakati udzai mukahuri mhosva takaita sei takakanganisa. Saka ndiri kuona futi vapo futi nhazi handichazivi kuti judgment yacho yamukahuri vachiri kuida here kana judgment vari kuida. Ndosaka wauya pano judgment vari kuida, but patatoda kuenda pajudgment ndepekuti isi takaita tsvagiridzo. Handitika panguva yavanga takawati mirai taita tsvagiridzo dzedu, tine information yatiinayo. Saka information yo kana isiri kuira nezvotaura nasabhuku manje tinobva tarasika, nekuti information yatiri kutaura panapa wamwana wacho wakafa, hapana munhu achagona kuuya kuzomira chipupura uchokwadi. Dai kwao taigona kumutsa vanhu taimutsa wese wakafa wana Elija iwawo uya panapawo paumbo kuti chokwadi zvakafamba so. But information yataitsvaga mune makomitees akanga aripo panguva iyoyo warimo muvillage imomo, handiti muri kuona. Saka yanyaya manje yekuti kana tauda kuisa judgment sezvizvizvi then isi totadza kuwirirana nasabhuku tofanira kunga tiri pamwe chete, act yatoshandisa ndeimwe chete. Handitika isisi act yedu haizi act yemumabhuku ka, act yekuti tsika nemagariro ndo act yedu. Maizwa baba, ndo act yedu. Hatisenzi zvana Dutch law zvamamuchitaura zvokuti makaisa mugazeti. Act yedu ndeyekuti tsika nemagariro ndo act yedu. Tsika nemagariro ndo act yedu yatoshandisa. Handiti muri kuona. Saka hatisido kuti titsvage zvakawanda, because nyaya yevanhu vairava yanga iri nyaya yekuti tivayananise kana mangwana vakasangana vanomhoresana, ndo patanga paine donzvo redu, ende ndo donzvo redu iroro. But then kana tisiri kuwirirana nasabhuku manje zvino sabhuku ane sedhi rake raari kudhonzera, ine sedhi rangu randiri kudhonzera, tisiri pamwe chete. Handiti muri kuona. Saka tatokireta hondo pakati pavanhu vairava. Izvo hazviiti. Tatokireta hondo pakati pavanhu vairava. Ndinoti sabhuku namamba hamusi kuwirirana, hamusi kupara. amene ada kutaura sabhuku wacho Hazvizoiti. Ndofunga mabvunza mubvunzo wakanaka kuti ano makaita tsvagiridzo kune wamakatuma kune wekomiti. Ini ndofunga ndinoda kuti nditaure kuti ano maya wadano kwakurunza wakati wakapinda muku ari kunzuri kugara pakuchenga
ndofunga zvinhu zvinoziviswa kazhinji kachona zvinoziviswa kuvillage assembly semaziviro ayandoita. Saka ndofunga kana kuda kutora nhasi rino iri chembere dzirimo newanga waripo wagara waripo wanga waripo kuti wataure kuti no sabhuku imbomirai saka zvatoita kapanapa ka zvingatinetsa isu zvatoita nyaya iyi kana yakamira yakaita mamiriro yakaita ini handichakwanisa kuisa judgment ndakutoitransfer kwamagistrate ameno zviri fair mai yanyu ndakutransfer kwamagistrate because nini nasabhuku hatisi kumirirana. ini ndandikumbira kuti sezvo mama akapromisa kuti judgment inoitwa nhasi yanga hatisi kumirirana kana ndiri muzo zvatiri kutaura panapa. Handiti nyaya yenyu pandakakuti tiri kuita tsvagiridzo yanga iri nyaya yekuda kuziva kuti chokwadi ndechipi. Handiti ka ndochikuyananisai chobva muwani ndoti zvazvinoita ndezvekuti tikada kuenda muvhileji rekwamambemba hapana munhu akakuenga ini noita muna munhu makatadzirana naye. Handiti muri kuona manya. Saka nhasi aenda kumazvindatokwana nenzara but nauka pane nyaya ndepekuti semataurira muri kuita judgment chokwadi yakapera tsvagiridzo taanayo asi nyaya kuti taifana kunga tiri kuwirirana manje nani nasabhuku ndopane nyaya kwakuita kutsadabuka ndopane nyaya nezvakambotaurika tsvagiridzo yese takaita pandakangoona mapepa enyu takabva tamhanya tikati sinzwa kuti judgment ngatimhanye ndikamufonera akati handisinzwa zvakanaka ndadai makauya last week ndikati uyai ndikupe judgment tsvagidzo ndandapedza akati akana ndagwinya kana even ipapa ichema ndikati no handikwanisi kupa judgment munhu asipo ngaauye ndifunga ndakataura naye akati zvakanaka akazondifonera izoro kana kuti zoro manheru akati dare riri kuenda ndikati uya shamwa tipedze nyaya yako. Saka pane nyaya mai ndipoti hatichawirirani pakuisa judgment nechi nomwongo ndopane dambudziko manje ipapo pamusoro sei asi ndiri kuona kuti mese muri vairi muri vanhu vakuru zviri nyore kutarisana suu mongotaurirana sheva ini ndiri kuda kuti ipai judgment ndongoziva kuti ndiri kuenda kwarire zvakamira zvakadai furustop nekuti honaika mai kana takatarisa matauri statement yamakataura zvandakanyora panapa muchiti muchibva kuno kumuchienda kuhara 1976 uyo akutaura kuti pane vana vakafunda pa1980 chapo mungafunga kuti ndingabve kuhara everyday nendegenjaya handiti muri kuona manje. Saka chifungagara kusvika titambe kuenda kutaenda saka chifungai kuti nguva yamakabva 1976 dai pambapa papasina kugara munhu pangadai pasine chinhu muchikutondera patakatanga kuita dari pano mai ava ndinovatenda handina kumbovashwara kwete chakazongondirwadza badzi amudhuri wangu kako ma aiwa inzwai mai zvandokutaura mashoko enyu imimi muri right mai hapana pamuri mborasikaba very correct asi tiri kutaura kuti pa1976 pamakabva dai pambapa papasina kugara munhu up to now pangadai pachine chiwanikwa here aiwa pangadai pasisina ndiko kuwirira kwatinoita kaikoko aiwa imimi nzwai kwandiri kuenda muri kuteerera dai pachine chiwanikwa here pambapa pasisina taura kuti mai ndinovatenda vakaita zvakanaka midhuri yangu tetei Manimanzi akanga asara ari headmaster akanga headmaster aingoita zvekudongorera kudai achipfuura achienda kupi kumba kwake anga asingagari kana dai akaona dhora dona anga asingamboya achisunga aingoti zvaora usiya zvakadini zvakadaro. Saka nyaya yangu ini judgment yangu yanga yakanyaurekera yanga iri nyaya yekuti pauhwiri hwenyu ndikuyananisei muwirirane. Handiti imi muri munhu mukuru regai ndichienda pajudgment yangu ndoti imimi mai wamuda kuvaitiri matenda muda kuatenda kuti kamaiti henyu maiyo aiwa muda kuatenda gara pasi nevana vangu toona kuti apa mungangoatendi nemuromuka kana dai mbozanisa ndakuudza kuti stendi ndenye ndogona kuudza kuti stendi haisi yenyu panguva yamakabva ndogona kuudza kuti stendi haisi yenyu panguva yamakadini panguva yamakabva
Saka ndandoda kuti tiwirirane kuti mai ava munoita sei kujenga mai ava munoita sei. Aiwa tongotsvaga chipo chekuapa chino. Tingabva tangoti maitsengi nomuroma hatirete kuti hamudaro. Taurai. Chekutanga sekutaura kukuita mama. Chokwadi handingagoni kurega kutenda nekuti vakachengeta musha tisimo ende ungatova uroyi kutadza kutenda vakadaro. Saka mainaro vakaita basa makachengetera musha. Ningati nini? Aiwa mufanira musati makutenda. Musati bhoza isati yangu. Makutenda. Bhoza sandati watendei. Aiwa aitso. Ndoda kuti nini? Since round hati yaya yakambodona vakaripera izvozvo ndozvikuta pandisina kuzofara napo ndepekuti pane pandakauya ndikawana vaita sei vaextenda 3 room house bedroom yayo ndikabva ndavataura ndikati mama munofungeka zvakanaka dai mama akataura tadi dainoudzwa muchembere kuti ndozvamakufunga kuita, asi ivo vakaita sei vakakontinya nekuvaka izvozvo hazvina kundiitira zvakanaka. Saka ndopandiri kuti nini padevelopments avakaita pamushapo ndikatseketudza ndogona kuvapawo mari inokwana $500. Chinoita kujenga ndechekudai, unoziva hapana munhu ane simba rinenge rasabhuku. Handitika hapana munhu ane simba rinenge rasabhuku pakuti iwewe gara apa. Hakuna munhu ane simba rinodarika rasabhuku. Munogona kumutora sabhuku semunhu wemanga-manga, but munhu ane simba nekuti anokuti gara apa, wafa anokuti wigwa apa. Munhu ane simba zisingaiti sabhuku. Munogona kumutora ise munhu wemanga-manga, but munhu ane simba. Ndofunga vanhu varisi panapa munozviziva kuti hapana anongogara asina kuwirirana nasabhuku, hapana anongowigwa asina kuwirirana nasabhuku. Saka mai kujenga kana unga ukadzina sabhuku gara hako, wana watizivi kuti wachauya here kana kuti hawachauyi. Saka akanga akasunuka kungoita whatever zvaanodini zvaanoita nekuti akanzi gara hako, kana vanhu vavazouya tozoona pekutangira, kana usina kuzouya ndizvo. Saka aigara mumutero akaextenda imba. Saka ndopandava kuti judgment yangu yayekuti nyangwe tisikuwirirana nasabhuku ndoda kupai judgment kuti kana muchizina mberi kwaapira munoenda muchidini muine chinyorwa kuti mambo akatongwa pfungwa dzake dzakagumira apa, nekuti umwe nemumwe pfungwa dzake pani padzinogumira. Handitika. Saka ini chandinoda kuita ndechekuti imimi wanhu imimi namai kujenga uyu munhu hatifani kumurasa uyu. Handitika. Nekuti nguva yaakuchengetera nzvimbo yenyu yandichakupai ndichatokupai futika ndogona kurambira ndichakupai futi. Handitika. Nzvimbo yaakachengeta mukadzi ndio patoda kuti tiwirirane kuti todini, nekuti nhasi mukamuti imimi ibva anoendepo, nhasi mukamuti ibva ari kuendepo. Sabhuku mamemo chine nzvimbo yekumupa here? Tenda irionayo. Aiwa kana musi kupindura takamupa unayo. Aiwa imbo nakuze baba panya pamusoro mugau ndine pandoda kuti ndisvike pamuroda kuti ndipindure pane zvomandibvunza. Ndofunga pane nyaya dzamuri kutotaura idzi kuti wana wavanofanira kuti wayanana, wana wanondofunga ndakanda togara pasinawo ndatowayananisa kudhara. Zvandakatowayananisa kudhara ndofunga kuda dzimwe nguva futi no ndo pamuri kutosvika futi ipapo ndo pandakanga ndasvika inini, asi nekuburikidza kwekuti wanhu wakaita zvawakaita iwo both of them wari two, pane zvakaitika muwanhu iwapo. Saka inini wachona inini hazvisi kundifadza ngendau ndakanga ndatowayananisa inini ndawaita fair kuti iwe uchadai tikawirirana. Handiti but to my surprise no nhasi rino tiri kuona nhasi zvinhu apa nhasi zvachinja apa mangwana zvinhu zvachinja.
Samambemba tikachakwenda ipapa imimi kana mauya panapa hamusina nguva yekuti muchataura zvamakaita zvaane waridzi mamumaoko saka sabhuku muri kutonga against mai kujenga mai Narwo nekuti muri kuti wakushorai muri kuti chii tiri kuti wese wakandishora wese wakandishora because zvandakataura ini ndiwirirana nawo kusaidi rekwakujenga takawirirana wakati hongu mai Narwo aripo mai Narwo wachakawirirana neizvo takadini takataurirana tiri pamwe chete saka nhasi rino mai Narwo uno anewo zvake waanewo zvawo saka ndiri kutaura kuti both of them wakakanganisa asi zvawakakanganisa uyu wakabvira kungondouya aibva atoronzi with the conditions allright kana mawirirana with the conditions zvamunenge mataurirana sabhuku saka wakauya tikataurirana tikanzwisisana handina kunga ndiri kutaura izvizvi ndiri ndega nayo asi ndakatora mai Narwo wanga waripo tikawayananiswa zvanzika sabhuku pane dzimwe nyaya dzida kupindawo nekuti izvo isusu tiri watongi wevanhu tiri wafudzi weshumba handiri tikashanda nemaemotions hatina chatobuda nayo kana tichitongawo hatifaniri kugumbuka tinofana kutonga justice takasununguka hatifaniri kugumbuka manjimi kana mogumbuka kuti kana rwakakanganisa mai wakakanganisa ndosaka tiripo chakanganisa toda kugadzirisa vana hatifaniri kugumbuka handiti hatifaniri kugumbuka kana tiri kugadzirisa vana handiti hatifaniri kugumbuka manje mukagumbuka kuti wakandikanganisira eka ndosaka takanzika tiwatongi kana wakanganisa saka togumbuka sei saka tinogumbuka sei isawa juti wotaura kazvauda sabhuku unakanganisa unomudaidza shamwari garapo una wakanganisa gadzirisa simuka uyeni machiti kana togumbuka manje tichagadzirisa chii hatifaniri kugumbuka sabhuku ngatigadzirise mhuri yedu iyi indogara zvakanaka hatifaniri kugumbuka hatifaniri kuti umwe neumwe asunge panapa akagumbuka ngatitaurirane nawo wosimuka panapa zvakanaka manje mukagumbuka kuti wakazonditi takutemera kawana pamutanda kuti ndisabhukuka ndiwo kawanhiwa kuti tinzimambo ndiwo kawanhiwa saka ngatiwatongi takafaranuka kwete kugumbuka sabhuku tikadaro manje tinge tarasa cheya yedu hatifaniri kugumbuka ngatigadzirise vanhu ava allright makanga mawirirana nawo kuti chii ngatichidzoka papoindi yechi chitaura kuti makanga mawirirana nawo kuti chii sasabhuku ndisati ndataura zvangu regai ndiwape fuo iwo toda urebesa vandimanzwa mai varotaura kuti ndakutorwadzatiwasunungure wadini waende imi michidaura zvamanga mawirirana nawo nekuti chaita ndechekuti ini judgment yangu ndati ndakuiholda ninyoti hatisi kuwirirana saka imi kana makanga mawirirana nawo chititaura zvamamawirirana tochinyora judgment iyo handizvoba chitaurai zvamakanga mawirirana nawo tochinyora judgment iyo isusu zvatakanga tawirirana newana mai Narwo nawa kujenga takawirirana kuti wakujenga kana wati wadzokera handina kuramba nepanzvimbo pavo nzvimbo yawo ndo musha wawo uyu ndandiri kuwachengetera asi zvandakazonga ndaita ndaizokumbirawo kuti pamwe pachona wandiitirewo zvandakanga ndaita ndipo pakachinzi allright chikotai ndokukota mai Narwo ndokuchiunza quotation kuna wakujenga kuti akaona quotation yakakwira maningi yaangaroda kuti amupe mukana wekuti kana akuda kuendawo koowaka payeyo pake wochiendawo koowaka adini amubatsira nezvaangaroda kuti amubatsire saka akati unzai quotation saka ipapo ndo pawakazonga wakutadza kuwirirana amene zvawakazokandirana pamafoni asi inini ndakanga ndatopedza nawo iwo wakataura no it's okay amene ndiri kukanganisa here mai Narwo amene ndiri kukanganisa here baba kujenga quotation inge nemari hapachadi kunzvengwa kana kuweka inge nemari wakachizokanda mari quotation iwo ndo wanoziwana manje pawakapametiriyo handina kuziva beni wakakandirana pamafoni kwinzi munozondikandira pafoni handina kuzoziva kuti wakakandirana zvakaita sei
wanaba Saka wanakuita ngatichiti mai zvekutaurwa izvi ndo zvakataurwa nasabhuku pamusina kutadza kuirana ipapo tigadzirisa ndepekuti ini iyo sabhuku vati kana mapuwa zvinhu zvenyu ndai munovaka kokuvaka ndikati aiwa inini ndakasopuwa kuti ndivake kupi kumutamba ndopandakatoti sabhuku ndandagara ndikati apa pari apa hapasi kundiitira mazuva anaya henyu nogona kusvika kuvaka pamunodira pai mumunda umu nditofunza kuti maybe pamba pani iwo sabhuku kuti ndikazoinga zvavo ndivakati vaka imba yacho apa kana muchibribwa zvenyu vako akajenga ndivakati ndivakira imba yacho sabhuku ivavo saka izvona sova kundirasa aiwa unenge wakuzorwadziwa zvichibuda zvese imimi wanekwa kujenga pamusoro idare queen kuloyiwa kwangu inini as a builder ndiri kuti ndiri kuwaka ndanzi uya uwake mudhuri uyo pamusoro sabhuku awatova nenzara maiyo paquotation neawa imari hapana kunge pakasopomani vakanga vachindipei zvamakashandisa kuti muzodini tizokuvakira iwo sandozvabvunzana mukao kuti makasununguka here inini panyaya yenyika imimi wanekwa kujenga namai naro nyaya yenyu yanga iri yekuda kuti ndandisida kukurasai handirika but ndandoda kuti tiwirirane panyaya yekuti mai awa kana dai mukati munovakumbanzita munodii but hapana chakakura chinovakumbanzita chekuti waone pekudini pekugara handiri munzisa nekuti ndikada kuti nenhoroondo dzenyu dzese dzakaitika idzi dzekuti manga musiri kuteera manga musipo manga musiri kuita sei chichi handirika ndine simba rokuti urigona kutaurirai kuti hanzvimbo yakatopiwa umwe munhu simukai mudini muende but kuti ndidzi mambo wani handirika ende makambogarapo pamwe mune chikaranga chenyu chamakamboitawo pai panzvimbo ipapo handiti mukana saka ndo zvandokoshesa tiri kuenda kutsika dzedu handii munzwaka tiri kuenda kupi kutsika dzedu saka ini ndandoda kuti kana zviro zvokuti tawirirana panapa mai ava vagurirewo pisi pavanowaka musha wavo imosarawo nepisi kune dzimba dzenyu handirika ndozvanda ndichifunga inini ndopakananga judgment yangu handitika mai ava mukavagurirawo nzvimbo yekuti vanovaka imba yavo vogarawo nemhuri yavo imotorawo nzvimbo uku kune midhuri yenyu yamunoti makasodini makasowaka then kana zvadaro tokombatsatana mbijanaka nekuti kunze kuti kana mawatendera kuti kana waine zvawakaisa vanobvisa handitika mungosiya mudhuri wenyu usina zviripo zvinhu zvavo zvese zvawakaisa vanodini kana zviri zvidhina vanopwanya kutora zvidhina zvavo handitika ini ndo pandanofunza kuti tikadaro tinenge tadini taita environment yakanaka because imi handina kukurasai uye handina kumurasa mese ndagona kukuvhumbamirai nekuti ndikada kuteedza chaizvo ndogona kutaura kuti musina nzvimbo but ndichikutarisai nenguva yamakagara neeji yenyu handifani kudaro ndinenge ndarasika ndatadza kukudza vakuru ndozvanda ndichifunga wenyu ndozvanda ndichifunga taura tipedze inini ndandine chikumbiro mukatarisa handizivi hangu kuti munozoona sei mukatarisa pakavakirwa dzimba nababa vangu pamatenga hapana kana chinorimi chapapapa hapana kana panoshandisika saka ina handingafungi kuti zvingaita zvakanaka kuti mutisiyire kumatombo uyu unotora kwakanaka saka iwe manje pfungwa dzako dzakanaka mira ndikugure ndatikuona kwauri kuenda ukwanisa muchemberi orit uchimusiya ari kumatombo kwacho muchindogarai kwakanaka tongoigura takadaro uyu mochimusiya kumatombo kwacho handitika hatitoda kurebesa umweapanisha muchemberi ndo judgment iyoyo yakuda kudarira mambo hakuna achapikisa kuti zvandadini zvandataura handitika mai ava chivateya vari kuruware imi chitorai kwacho kwamuri kuda mogarisana ndakuvhumbamira imese handinova ndarasa but judgment haichinje kana dai kundotaura zvavo mukatozondoapila handitika kwete kuti judgment yangu inochinja nekuti muningina ati hazvichinje ndatotaura zvatodii zvatopera because chandaona apa kana izvozvo ndakaita tsvagirito ndichitarisa neeji yamai nenguva yawakagara ipapo
nechikaranga chekuti hatizivi kuti wakaita, hatisi kuti wane mishonga yawakaisa. Tinokoshesha tsika nemagariro. Atanga kuchera panzvimbo handitika ndevatodini ndevatokoshesa, asi uye akazouyawo haana kuchigadza futi, akazenasabva kugara. Handiti muri kuona. Saka zvese izvo ndakazvitarisa mutsvagiridzo yangu ndikaona ngati hapana munhu andofanira kurasa. Handiti kuzva zvandiri kutaura. Handina munhu andofanira kudini kurasa kana takasasa tsika nemagariro. Ndosaka ndati imimi kana mati mai ava pavakagara paruware chiwasiyai vari paruware, imi chendenyu munogara kwakadini kwakanaka, nokuti mai vasida kuti wainde musipiriti pani paugara zvemakore. Handiti muri kuona. Ndo pane pfungwa yangu ipapo. Saka kana tawirirana tototi nyaya yedu yapera, munogona kumira 10 minutes ndokunyorera judgment moina nejudgment yenyu, but nyaya yatodini yatopera. Handizivi muridzo wengoma, handinga ndazobvunza kuti muri kuti chi, nokuti mai ndimi muridzo wenyaya. Muridzo wengoma ari kupurutana. Une zvekutaura here apa? Ndokupa ingoma mozondinza ini munhu andinyakoshesa ndiani? Ndimai, bhozi ndiye muridzi wenyaya, ndiari mumakwedza. Saka ndakutomirira sinzi wadaro isi faini. Monditaurira muchembere kuti zvakamira sei, but ini ndachibvunza kuti ndikaita zvandaita izvika izvo ndakuvhumburai mese. Ndandada kuziva kuti vari kutora pakakura inini chiri kuitika manje mujengaka, inini pani pataura panipo pazivi. Handitika inzvimbo yangu asi handipazivi. Zvatoda kuti nditosvikawo panzvimbo pacho tione kuti zvakamira sei. Maybe ipapo ndinogona kupindura mubvunzo wako, nekuti handitombopazivi kana kuti paruware pacho kana kuti ndepapi kana ndepapi handitombopazivi, hanobva ndambopatsika. Saka inyaya yekuti tinofanira kutoenda panzvimbo tosvika toonesana tiri panzvimbo. Kana usiri kumhanya unogona kundimirira, maybe after 2 hours ndatopedza matanga. I will drive, ndinouya bozoda kuti nyaya yedu ipere, ndinodhiraivha touya kujenga ipapo toonesana tiri panzvimbo, nekuti handitombopazivi. Saka ndikwanisa kupindura mubvunzo wako nawo. Wakujenga ndofunga apa papana iri kure chikochichi handinyamusika zviruta vainyamusika inhazi kosvika panzvimbo.